mwana ari kuseri kwegomoko ane 3 months dzekuzvarwa asiyiwa naamai. Asi hapana here vanhu vamboedza kumutakura asi hapasi kupindika? Hapasi kutombopindika. Pakatsoipa pakutoita kunge kuEpworth kwaita mafloods. Pakaipa panzori nedzimba pane mupostora ane vakadzi 8 nemore population of children. Imba yake so iri kunzi yaenda nemvura tatosvika ipapo. Tinokukwazisai hama dzinodiwa kusangana kwatiri kuita nhasi kara rimwe zuva ndichikubatai ndiri muHarare. Rangu zita ndinonzi Tando Class Mira Soko. Nhasi ndafamba ndega tadanwawo katiri panguva yakaoma asi ndopataona kuti hazviiteka egedze kunzwa nyaya yakadai. Ndofunga kana muchitarisa nzvimbo yandiri tadedzwa hanzi kune mvura yayeredza vanhu. So tikati mvura inoyeredza vanhu munguva inoyi ingava mvura yemashure here kana kuti chi, asi hanzi pane dhemu Raputika ndo rayeredza vanhu. Saka ndoyanda kuda kuti tinzwe kuti chii chanyanyoitika, idhemu rakaita sei. Ndofunga muri kuona kuti kumashure kwangu kwakazara mvura. Saka nhasi ndichakhuluma ndega nekuti ndiri ndega. Salibingelela Sylvester ndekayo ikuhlangana njalo namhlanje linye ilanga. Themba liyabona ukuthi ngabe ngedwa ushera namhlanje ubambekile. So indaba esibizeleyo kuthiwa kulabantu abagelezwe ngamanzi. Samangala ukuthi amanzi lawa ageleze njani abantu ngesikhathi lesakulazulela kodwa kuthiwa hayi kule demu elidubukileyo. Saka yikho lapha esifike khona ukuthi sizwisise ukuthi kanti idemu leli lidubuke njani, kwenze njani. Elami igama nguThando Class uMancube. Siyothi ngingaqeda isikhathi ngiliphe phela isikhathi sokuthi lize ukuthi kuhamba njani. Zviri kuitika ndozvaitika hama dzinodiwa munzvimbo yeEpworth. Ndofunga muri kuona kuti hazvina kumira mushe. Aiwa muchatiregerera nekuti pamakamera ndofunga muchimukuona kuti mifananidzo yacho imwe iri kuita ichisheka zvakanyanya nenhau yekuti pane mafans eDrewmas media. Taona kunana Chihera, kunana Soko, kunana Shumba vanga vakutofambira nyaya dzacho ndo vanga vachitibatira vachifanira kutora nekuti tanonoka kusvika panzvimbo. Saka ndofunga muri kuona pekutanga bridge ranga risati rawanda, mvura yange ichitanga kuuya zvishoma nezvishoma, vanhu vachitoungana vachishamisika kuti ko mvura iri kubva kupi, chii chaitika, kusvika mvura yatanga kuwanda ikazozara kuenda pamusoro pebridge. Ndopazotorwa vamwe vanhu, ndopazotorwa madhishi, vanga vachiwachawo vabva vamhanya, hembe dzaenda vakarimira padhuze nerwizi. Ndofunga zvirimwa zvacho katichitaura zvichatombotarisike. So izvezvi tichaona kuti zvichafamba sei nekuti zviri kunzi kune vatorwa tisingazive kumberi, nekuti apa tiri kuudzwa kuti pane vatorwa vari kudivi rekumusoro. Kusaziva kuti kumberi koko kwayazosvika yasvika sei, pamwe inogona kunge yatorowo vamwe, kusaziva. Ndofunga muri kuona nevana varipo panzvimbo dzakadaro uye vamwe vachiri kuedza kumboyambuka. Saka hatizive kuti ndivo vega here kana kuti pane vamwe vatorwa. Saka tichaona kuti kumberi zvichafamba sei uye vachabatsirwa here vanhu vacho varimo. Uyezve kutaura kunoku hanzi kune vamwe vari kumusoro kwegomo, ngati vanga vaenda kumunamato kuchipositori. Pazvaitika izvozvo
vabva vavharirwa mugomo kuti vachiyambuka pachadzikike nekuti mvura yakawandisa, ndopatorwa kavamwewo vevamwe vavanonamata navo. Saka tichada kunzwa zvizere kuti zvamboitika sei, zvafamba sei. Yebo sihlobo esithandekayo, yiyo phela indaba esilayo yikho kwenzakalayo ngapha e-Epworth. Ngithemba liyabona ukuthi hayi izinto azimanga kuhle. Lizathi kuxola kancane ngoba ikhamera ibisetshenziswa, ifoni ade isetshenziswa ngama-fans e-Drewmas Media. Sibone kulabo cheer, kulabo so kade besithi hayi siyalisizothi silibambele umsebenzi njengoba lingakafiki. Sibabonga kakhulu ngoba ngesikhathi sifonelwa besikhatshana. So ngithemba liyabona ibridge lapha liqalisa lingakabi lamanzi amaningi ebuya mbijana mbijana. Abantu bemangala ukuthi kanti yini osokwenzakala, amanzi lawa avela ngaphi, kutheni, kuhamba njani. Kwaze kwafike kuthina amanzi agcine egcwale siya phezulu phezu kwebridge. Yikho lapho kukhukhulwe khona amadishi, kwathathwa abantu, izindlu ezinye zi-affectekile. Ngithemba liyazibonela ukuthi amanzi angikhona ngani maningi abuye le pressure. Njalo nje kuthiwa kulabanye abantu abasele phela entabeni ade beyothandaza, isikhathi kusenzakala bebelibele. So baswele ukuthi bagijime njani ngoba amanzi akhona abebuya le pressure enye eningi. So sizathi ukubona ukuthi hayi phambili kuzahamba njani. Madzinodiwa motiregerera one kuti nhasi hatinange takwanisa kuti tipedzise kubatanidza zvese nenguva, asi ndinovimba kuti mangwana tichange takukupai inyaya yacho zvizere, tonyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika, zvakafamba sei, kana kuti chii chinenge chazoitika kumberi. Saka mogara makateerera, tinenge tichikuzivisai kuti zvamira sei. Sihlobo esithandekayo, lizoxola okwanamhlanje asikwanisanga ukuthi sibambanise into yonke ngenxa yezikhathi zethu. So sizathi kusasa I think izinto zonke zasezibambene, siliphe indaba le okugcwele, sizwisisa ukuthi kuhambe njani, njalo nje kuzaphetha ngani. I think kungahamba kuhle, sizathi kuyafika lapho kwayenzakala khona okule damu lakhona okuthiwa lidubukile, sike sibone ukuthi kanti kuhambe njani. Abantu bebengakwazini ukuthi yikho lokhu osokwenzakala. Kodwa ngezikhathi zonke lingekeli ukusubscribe ku-Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Sizabambana kolunye uhlelo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.